Drewmas media ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela mhuli yeZimbabwe, namhla selingelinye ilanga elami igama nguThando class. Mhuri yeZimbabwe ndofunga semaonera maita tanga tichibvongodza nzvimbo ino yeHonde Valley. Tafamba tinenge tambomira naizvozvo. Hayi siuzamile umuzi weHonde Valley ukuthi sicinge indawo yonke amakona wonke, kodwa hayi akutsho ukuthi siqedile, sikhona. Ndofunga kana tikachibva hedu nzvimbo ino tikambodzokera hedu Harare, vanhu venzvimbo ino havangambosuwa, havangambotitsamwire, vanozivawo kuti aiwaka basa sebasa, basa rinofanirwa kuenderera mberi nekuti Gogo yakatotimirira izvozvi. Siyakwazi ukuthi yebo abanye lingathi alifikanga ngapha, kodwa hayi sizamile. Siyabona lathi ama-comments abanye bayajabula ukuthi hayi selisemuzini wethu, ngoba hayi ziningi izindawo lapho esimelelwe khona, sisathi sibambe kancane kancane. Asi tisati tabva nzvimbo ino yeHonde, tiregedzai tichikurukura naGogo Saunyama, vanobatsirawo zvakare pachivanhu, vanobatsira matambudziko akasiyana-siyana. Ndofunga makambotoonawo zvakare tichitaura nevafundisi, tikataura zvakare nevamwe gogo vechivanhu. Nhasi tina gogo vechivanhu ndo vari kuvharisa Honde Valley tobva tambobuda. Phela sithe singakaphumi sathi sicinge omunye ugogo, umuntu oncedisayo, phela ukuthi siyakwazi ukuthi omunye umuntu ungagitshelwa lowawo sokuthi abe ngomuntu oyi-1 ukwenza ukuthi abantu libe lama-choices enyu. Themba libonile sakhuluma labe-church, sakhuluma lomunye ugogo emuva, sithe wothi sivale lo munye ugogo lapho. Sengikwazise mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ini ndinozimbuya Saunyama, ndiri mai matambo. Kumba kwedu ndakaberekwa kwaMtambi. Sarangu neverini. Basa rangu rinobatsira, rinogadzira nhowa, matambudziko yavanonga vachibirwa, kuchika kana kuhaka madhimoni anonga achinesa. Matambudziko acho ese ndinobatsira. Vanonga vaine matambudziko emudumbu kana vaine masari anonga achishupaya, ndinobatsira zvese zvekubatsira sari. Mabasa acho ese andinogona kuita. Wabirwa, waine zvichemo zvekuti tinoda kunga tichibatsirwawo, ndinonga ndichiwabatsiridza. Zvinoita ndinonga ndichibatsiridzawo, zvinonga zvarambawo ndinonga ndatadzawo, asi zvese izvozvo ndinonga ndichibatsiridza. Hongu mhuri yeZimbabwe, muri kuvanzwa gogo vatinawo muzuva ranhasi. Panhau yamataura yembavha, kana munhu akabirwa makore mashanu apfuura, zvichadzoka here kuti zvakatorwa? Ndinonga ndichitangirawo kuona kuti zvaane uremu hwakadini kubatsiridza kwacho. Zvinonga zvichibatsiridza, ndichinasa kuziva kuti zvine mabatire, ndinogona kunga ndichiwabatsiridza. Zvinonga zvaanewo makore ati endeiwo kupfuura 4 years kuendererawo mberi, pamwe zvimwe vacho ndinonga ndisikazozvigoniwo. Tomboti ndisoko wandinawo vandibira. Kana ndauya kwamuri, chii chavanosangana nacho kuti vazoti ndofanirwa kudzodzosera zvandakatora? Mutemo wedu pakushandira uko tinoita, hatibvumirwi kushanda tichiti tinouraya munhu kana kugadzirira kwekuti umwe munhu aone dambudziko rinomushupa. Asi ndinonga ndine chinangwa chekugadzira kuti munhu azive kuti inini chiro chemunhu icho ndakatora ngandidzose. Saka inini semuzukuru wenyu ndine zvandinokwanisa kuita here kubudikidza nemi kuti pamba pangu pasabiwe, kuti ndisamirire kuti nditange ndabirwa, asi kugara ndapagadzirira kuti pasabiwe? Munonga mauya muchitaura kuti inini mazuva ano hatichabvumirwi kuti ndochikupai zvekuti uyu mushonga uyu munoenda kugadzirisa kuita kiye kugadzira pamba, zvaisoitwa kare. Asi pari mazuva ano tino kugadzira kuti tinogona kuita kwekubatsiridza zviro zvekuti munge pamba penyu paine chiremera chinoshisikana kuti munhu unobva hake uko arege kundoita straight yekundoti gogoi kunga pakandoreruka.
tinonga tichibatsiridza zvakadaro uremu hwekugadzirisa kuti pounonga uri chiro chako chese chive chiine ukoshi. Nekuti chaita kuti ndibvunze kudaro kuti munhu anosangana nematambudziko api, inhau yekuti kuvazukuru venyu vari kukuonai pari zvino vanoda kubatsirwa. Vamwe vacho vanoti tikada kunodai, pamwe ndikashandisa mushonga munhu achabva afa, ndikashandisa mushonga munhu achabva aremara, handidi kuremadza munhu. Ndosaka tanga tada kuti vazive vazukuru venyu kuti ndezvipi zvavanosangana nazvo, hazvina njodzi here kuti anozopedzisira akunzi wadeura ropa. Hazvibvumirwi. Ndipo tataura kuti makore ano asiyana nekurapa kwaitwa kare, kwekuti umwe munhu unogona kunerwa ngemheni kana kuti unogona kupenga kana kuita chimwe chiro. Zvakarambika mutemo wekurapa kuti iwewe unonga watoitawo mukuvadzi kuno umwe munhu, asi kuteera kuti chiro chemunhu chaanga akakanganisirwa munhu ega andozive kutoti ndadzokesa chiro chako ichi. Uri muripo unogona unga uri kwachiremba, kana kuti munogona kuzvisha kuzvibata zvozi zvinoda kusvikira kwachiremba zvosvikira kwachiremba, kana kuti wewe muridzi wotambira zviro zvako ndiwo unozoziva kuti chiremba zviro zvangu zviya zvadini zvadzoka. Hatibvumirwi kugadzira zvinoita kuti unosangana nenyoka kana kuti unosangana nechounoona kana kusangana nemheni. Hatibvumirwi bangoti iwe unonga watoita muurai kukanganisa umwe munhu. Ita chiro chinoenda kutongana nemunhu, angava ari maroto kana kuita chimwe chiro chounosangana nacho chekuti iwewe chawakabata dzosa. Panenge pajeka pari zvino. Ko munhu achinge abirwa, ndauya inini kuzotaura kwamuri Gogo ndabirwa, zvingatore mazuva mangani kuti zvinhu zvangu ndinge ndakutarisa kuti zvinge zvadzoka? Tinonga takuona ngeuremu hwekugadzirisa nhaurwa yedu kuti tinoibata, inogona kuita 6 days here, inogona kuita mwedzi, inogona kuita 3 days, ngeuremu hwekunga hwenhaurwa yedu mabatire tinonga takuita. Mudautara Soko. Alright, saka munhu achinge abirwa chii chanokurudzirwa kuti aite asati auya kwamuri? Asati auya kwandiri ndinogona mazuva ano nogona kuti kana mvura iyo ndinogona kukupai kuti mvura iyi munozogona kugeza maoko, kana kuti mvura iyi munogona kugeza mwiri, kana kuti munhu akanga auya muda kubatira tambira chiro chenyu munogona kushandisa zvakadai pazviro zvemunonga mabirwa. Tomboti imari kana kuti munhu wapaza muri mumba, nonga takukupai pamwe mvura yotinoita kuti munogeza maoko kuti muone kuzobata zviro zvenyu. Hazvichabvumirwi zvarara kunze kuti wewe undoambenge kundoti zviro zvangu ndapiwa kana kuti mari yangu. Zvatova nehonzereso uko uri ngoti hauchazivi kuti zvambogarawo nemunhu uyu anga ine pfungwa ipi, wakagona kuenda kune vanoshandira here kumbovharawo kana kuita chimwe chiro. Zvinonga zvisichaiti kuti iwewe wambenge kundoti ndachitambira. Mubvunzo wangu wangori pakuti tine vamwe vanomboti kana matoshaya tsoka musisauye nekuti hatisisina maitiro atingazviita. Pane vanogona kubirwa oshaya kana tsoka kana kuti mumba mopindo vanhu mabirwa imomo, anongouya zvakadaro, imi ndi munozoita basa. Bakuru kubirwa kwemumba, mumba makanaka, unogona kana kukorobha mvura, unogona kana kutsvaira mumba mako, ngekuti chinonga chapinda igumbo remunhu. Iwe unonga waondoona kuti munhu kufamba ukaita ndikandoenda ndiine mavhi ekushandira kuti inini handichagoni kubata munhu, asi imimi chiremba ndimi munoziva mashandisiro yamunoita. Munonga muchidaidzirira, chiremba unoziva ega mashandira anoita ekudaidzira kuti zita remunhu anonga uya ripinde murinye zvaanonga ari kushandisa. Ipo pa mbavha vamwe vanhu vanouya vachitaura ndakabirwa mombe, vamwe ndakabirwa mbudzi, mumwe ndiri pambari ndakatorwa mari muhomwe. Mune here mabirwa munoti kana munhu akaitwa zvokudai izvi handizvikwanise, zvikaitwa zvokudai ndinozvikwanisa? Ndipo ndataura kuti tine kushandira kwatinogona kuita kwekuti uremu hwenyaya. Inini ndega ndinonga ndichitoona kuti izvi ndinogona, izvi handigoni, izvi zvinoshandika, izvi hazvishandiki. Hatibvumirwi kuti ndinogona huri utsotsi hwekupamba munhu, ngoti inini chononga ndiri kudawo ndikagonawo kukunda mugoyo wangu ndiwo ndinonga ndiri kudawo komuri.
saka handigoni kukutorerai pfuma yenyu imimi kuti ndipei imimi ndisikazogoni pamwe mandibhadhara mari yakawanda muchazodzoka here kuya kondidhimanda kuti mbuya tipei mari yedu yawakatiya ndinogona. Inini ndinoti inini ndikakugadzirirai imimi maenda mberi ndimwe munozonga maakutoziva kuti mbuya wayo wakandishandira mugove wangu nebhasera rake ngezvakati. Nekuti chaita kuti titaure nhau iyoyo mumwe munhu anogona sezvo izvi kutaura kwatiri kuita ikoku vamwe vari kuuk vari kukuonai, vari kuSouth Africa vari kukuonai, vari muHarare chaimo vari kukuonai, zvichida kuti pasino rese rakuonai. Naizvozvo mumwe munhu anogona kubva kuSouth Africa achindabirwa ozosvika kwamuri mubva mati kubirwa kwerudzi rwandikukwanise, anenge apinda losi hombe. Saka takatada kuziva kuti pakubirwa pane here pakwamunoti izvi kana zvadaiso handizozvikwanise, kuitira kuvabatsira kuti vasatanga wawesta nguva nemari yavo vachiuya kuno. Ndizvo ndataura kuti inini tsanangudzo ndinonga tichibatana kuti inini zvondinogonawo icho ndinodawo inini mugove wangu unobuda pakugadzirisa uko ndinonga ndadini uko ndinonga ndaita. Handina mutemo wekutanga kuti ndinoda zvakati inini icho wafambirawo chisina kuita. Azvibudi ngoti ndatoambavhawo. Ko apazoite here nyaya zvakare yekuti inini mandibatsira moti chienda unoita zvandakutaurira handiti hapana chandakupai, zvinhu zvangu zvodzoka ini ndobva ndaregedza kukuudzai kuti zvinhu zviya zvadzoka. Hapana here vazukuru vanozokudaro munozoita sei ipapo? Panonesa gogogoi, inini ndinochaja gogogoi wangu ndochajawo kuti inini zvakandofanana nekuti ukanga wandosvika panguva yaunonga watosvika yacho toda kumbozwawo matare edu kuti inini ndine chakati changu. Inini ndinonga ndakutaura ndinotanga pamari yangu yakati kuti iri 10 kana kuti iri 15 iri 20 ndiyo nonga ndindochaja kuti inini ndichipiwa gwara rinoita kugadzirisa zviro zvangu. Ndachipiwa uremu hwebhande racho iro ndinga ndoda kushanda. Zvinonga zvakwenda ngekuona kuti ndikashanda bhande rangu rakati zvinondipawo mutongo wakati. Saka pagogogoi ipapo munhu asati asvika kunoku zvinoita here kuti motanga maona uremu hwedambudziko ari kwaari muchitaura parunhare? Munhu akanga anditaurira aibata foni nhamba dzangu ndinogona kutaurirana kuti inini padambudziko rakati dai mabata zvakati, padambudziko rakaita iri ndisati ndakubatirai dai manditiwo zvakati, kuitira kuti ini ndizogone magadzirire ningokuitirai pakubata kwebhande redambudziko remunga muri kunditaurira racho. Inenga ndakutokupai zvenonga ndatanga ndapiwa pakundifonera kumunga maita. Ndinonga ndakukutaurira kuti dambudziko renyu riri kutanga pakati, tabuda pakati tozopinda pakati tobva tazobata bhande redu zvakati. Tombobva yedu kune mbavha kune dzimwe nhau yembereko munobatsira here? Nhau yembereko ndinobatsira, ndinouchika makore ari panano vanhu vari kunyanya kuneseka ngesari unogona kuita pamwiri. Sari rinogona kubvisa nhumbu kana kuti pa3, 4 kuenda ku6 months. Pamwe unogona kubereka mwana unogona kusvika 3 months kana kuti 4 months kana kuti 6 months. Sari riya rinogona futi kutouraya futi mwana, wotogona kupiswa ngesari riya wogona futi kufa ngesari. Kuuchika ndinonga ndichiona unogona kuita pamwiri pachibuda, unogona kunga wakandororwa usina kana mbereko, unogona kugadzira. Totanga taongorora mudzimai here une dambudziko, ndibaba here une dambudziko, zvinoda kuna baba here mwese namai kuti tiwakiridze kuti ropa ringe richipisa pamunhu wese kana kuti dambudziko riri kuna mai. Ndinonga takuongorora ipapo. Munoongorora sei zvinenge zvamakushandisa mapamweya here kana kuti pane dzimwe nzira dzamunokwanisa kuona kuti baba ndo vane dambudziko? Ndinogona kuti pamwe ndinoenda pamweya, pamwe vana sekuru vanosvika, pamwe ndinonga ndichitoona ndakatogara ndinonga ndichitoona kuti dambudziko riri apa idambudziko rakati, iri dambudziko rakati, ndinonga ndichitoona. Pamataura kuti sari zviri pambereko chete kana kuti munhu chero asina problem yembereko kana kuva uri musikana umwe unogona kutoita jambwa
sari riri makatowanda. Sari rinogona kuti muna asarorwe. Sari rinogona kusarorwa, sari rinogona kuputsa imba yako, sari rinotoita jambwa. Icho unonga usina kuita chinondobudikidza ngekunga iwewe une mamhepo akatogara panyama yako esari. Saka unozviziva sei kuti une masari kana kuti sari? Ndizvo ndikutaura kuti tinonga tichitarisa kuona kuti masikirwe ekugara kwakaita vanhu tiri panyaya dzakadare nhandinyari kumadzimai kusika rudzi dzavo. Mazuva ano zvapera kusiyana magariro evanhu vekare nevana vakukura mazuva ano wati nechirwere kusika rudzi ameno kuti zvakadii. Ukandoona wese mwana uri kukura watova neproblemu yegohona. Ndotinoti sari. Zvichireva kuti achizvarwa anenge asina kugadzirwa zvakanaka here kana kuti zvinhu zvinotozouya kuroyiwa chii? Zvamenowo mazuva ano kuti kuwana wese wasikana uri kukura mazuva ano kusika rudzi kana dai usina kutobvunzwa unenge wezounototi Mwari akuda kuti wakwenda pamwe unotozwa uchiswinyiwa kana kudidini rikanga razotokura unotozwa wega kuti inini kusika rudzi kwangu kune zviri kundiswinya kana kundirwadza kanotoremberawo kupfura mwiri wako muridzi. Ndakanzwa zvakare kuti varume vanoitawo masari. Nditori nowe ndakatombocheka. Murume unotoitawo futi sari. Remurumewo rinoenda kuti kusika rudzi kumusoro nepasi rinoenda kuenda pakati nepakati pacho. Ndakasisotomboricheka remurume rinotorebawo kudai. Ndakaricheka remurume ramerawo pamunhurume aitofirwa ngevana wake 4 ndizvo. Pandazotomucheka saririya nanhasi vana wake watova nemwana wakutoenda grade 4 asi wese wemashure wakanga wapera kufa. Mune here matambudziko amunoti aya handikwanise kuabatsirai? Matambudziko zvakafanana neurwere hwekuzvimba. Tinogona kunga tichibata kuti kuzvimba kunogona kuuya ngekuti vana vadoko avo uchibereka pamwe hauna murume pamwe une murume wotadza kuchengetedza mwana wabva kumubereka pamwe baba wotobuda kunze pamwe wewe mai wacho hautorinokeya nemwana mwana yawozotobatwa ngeurwere pamwe wozvimba pamwe kudini unogona kutorasa mwana ngekuzvimba ibva watadza kuzoti chakakanganisa mwana wangu chinyi. Wana tichibereka umwe unogona ropa rake kusatapurira chirwere umwe unogona kutapurira chirwere. Tichiti chirwere hachisi chirwere chekuti unobereka mwana aine chirwere kutadza kutochengetedza. Mazuva amunoti mudzimai wangu wabereka pamwe baba wamatoenda nyikohura mochitoya mobata mwana chatova chirwere chatova pamwana. Mazuva amunozoti ndakuda kupindawo namai mwana uya bva abvunza kuti ndina vana baba wangani chatova chirwere mwana wakuzvimba chona tumatama pamwe manyoka moendesa mwana wachipatara mwana yotosvika panguva kutoshaika. Alright, tine zvekare vamwe vanoti vanoda kuitirwa maback to sender kuti kana munhu akakuitira chakashata zvodzorerwa kumuridzi. Munozviita here? Unoita uremu hwezviro ndio tataura kuti mazuva ano hatinyanyi kubvumirwa kushandisa mweya wakashata. Ngoti inini mumwe munhu uya unogona kuuya ndisina kuzviongorora kuti chinangwa chake chaicho charufambira ngechenyi. Wobva wagadzirira umwe munhu usinyi kubva waenda kouraya munhu pamwe kutomukuwadzira mahara. Iye watouya wacho kuti dai magadzirira nhingi pamwe ndiyo watokatotadzira umwe munhu. Ndipo tati tinotanga taona uremu hwenyaya dzacho kuti idzi dzine uremu unoita kugadziriswa nzira yakadare here kana kuti tinondoramba ngekuti ndodzokesera munhu chitadzo chake chenyi chakakanganisa. Ipo panga pada kutariswa. Hatindoambi ngekuti ndiudzokesera munhu zvaakaita. Mazuva ano tauda unasa kuona kuti iwewe pamwe ndiwe unobate bato hwakaita ngemaoko ako zvakukunesa iwewe wakutadza kuzvigadzirisa wakuda kuti dai zvaenda kwanhingi nini ningotambira here kuti ndoda kugadzirisa kopa nhingi kuti aite chitadzo chako icho wakabata ngemaoko zvingoita here. Asi maona kuti iwo inini handina mhosva asi ndoda kuti zvidzokere kune munhu andikuwadza unokwanisa kundiitira. Ndinokuitira asi inini ndipotutaura kuti mazuva ano takuda kunasa kutanga tazviongorora ngekuti vazhinji unogona kuurayisa umwe munhu mheni ndaituma iyo kubva yadzoka inogona kuuyawo kunene chiremba inogona kobata kana kune muridzi hazvizozikani ungodini ipapo ungokuwadzwa ngokuti mushonga wangu unobvunza kuti tanga watarisa mhosva.
Vamwe vanotibata vachiti toda kupfuma mishonga yekuti vaitewo mari munokwanisa here? Zvemazuva ano zvekurombesa izvo zvakasova zvekare. Hatirombesi asi kuti mukauya muda kuti mbuya ndikuda zveraki zvekuti basa rangu rinoshanda rienderere mberi, kana kuti inini izvo ndinobata nemaoko angu zvisumukire kubvapo ndandiri ndinogona kuzvigadzirisa, zvisi zvekuti ndinokupai kuti iri dumwa iri zvaitwa kare kuti isa muhomwe ufambe une chidumwa chekuti kana chikazodonha kana mutaundi chakukuremera. Urombwa wakadaro haubvumirwiba. Tinotogadzirisa zviri panguva yacho. Mafuta enyu aya ngeeraki. Izvi munoenda kogeza jambwa nemunyama. Izvi munoenda koshandisa zvakadai. Hatibvumirwi kupa munhu kurombesa. Zviri kunesa vanhu mazuva ano. Imimi wacho munogona kuzvishandisa pamwe vamazotadza kuzviteedza zvozopedza hama. Hakuchinaba mishonga yakadaro. Chotinogona mbuya ndine bhizinesi rangu wariri kufamba. Ndoda kuti zviro zvangu mundigadzire kuti zvidini zvisumukire. Kusvitsa mudzimu munosvitsa here? Mudzimu tinosvitsa. Ipapo tinenge tichitarisa zvakare kuti ini ndiri mukorekore, imi muri chii? Isu tiri hedu vanasamanyika. Vanasamanyika. Zvinozobuda here ipapo kuti inini mudzimu ruda kusvika kwandiri mukorekore ndiuye kwamuri, kana kuti munenge makuda kuti uru ndo rudzi rwandokwanisa kubatsira? Kugadzirisa kwekuti tibatsiridze mashai anonga ari panzvimbo hazvine kuti zvine mukorekore, hazvina samanyika, hazvina ani. Chinonga chiripo kukumbira shai riripo, richida kubuda shai rinobuda ngekunga tarikumbirira kuti iwewe munhu wati kotakabva kure, inini kuti uruda zvepanyama yangu zvakadai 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 zvakadai. Chiremba unomira iti inini ndamira sasa mukuru kubatsiridza iwewe kuti zviro zvako zvidini zvibude. Zvinoita nokuti shai kuti riite simba ndiro iro shai racho. Hakuna munhu unozoti inini ndine mweya mutsvene wochizouya kumba kwangu inini kuti shamwari newo mweya mutsvene wangu ndipo mvura yekuanzvira simba rangu kuti rienderere mberi. Harisi shaiba chabuda panyama yako iwe ndichongodada nicho ngoti ndio chinga chauya kuti chiponese munhu. Saka shai rero tinorikumbirira kuti rudzi tinogona hedu kusiyana. Pamwe ishai rechindewere muno maibuda mangoni, maibudenyi, mandewera aibuda, asi vanhu vaindopindirana. Shai rozobuda richiti tatadza hedu kuzwisisana kutaura, asi shai nonga radini. Pane vanomboti hanzi vamwe vanhu vanobatsira unogona kusvika une shavi rako rakanaka vanogona kurichiva pobva vakutorera. Zvinoitika here? Zvinoda kutaurira kuti mazuva ano machechi asiyana. Kune imi munogona kunga muine shai renyu renduzu, munogona kunga muine shai renyu remungoni, munogona kunga muine shai renyu remutewe kana chinyi. Mashai aya imimi pomakatozvigarira kudai wese apo unofamba kana ukaenda kuchechi ndipo munozwa kuti ningi muprofiti. Unonga wandone shamwari yako inogara iinewe kuchengetedza panyama yako. Saka kune vamwe vanotora mashai evamwe zvakafanana mumwe maprofiti anotsikirira. Imi munoenda muchechi muine simba mweya wenyu uchikiriridza. Muprofiti unonga akatanga nesangano unonga ada kukutsikirira kuti munozotoreni simba remuchechi. Ndiwo vanhu vanotsikirira imimi wavo kuti murege kuita inyi simba. Hamundotorerwi simba reinge munhu nando munonga atochiwa zviri panyama yenyu kuti shai riri apa iri tikamuregerera munhu uyu musangano unozogona kubata mweya mutsvene kana kuita zvimwe zviro. Mukuru wesangano aibva azodzika. Imwi makutozi endai kwamai Saunyama kwamataura kuya, endai kwamai Nhengi kuya, iwe ndiyo akatanga nesangano haoni. Unonga uchaenda kotorei? Tiri panhau iyoyo zvakare masangano vakawanda vafundisi vanouya vachititsvagireyo kunana Gogo nana sekuru vanoita kuti sangano rangu rikure. Munozvikwanisa here izvozvo? Inini handibatsiridzi munhuba, ndiwo vanhu vanochiva shai remunhu iwawo. Inini ndichabva ndamubatsiridza ndobva ndatora mvura yangu iri mumba ndamupa mvura yangu iya. Inini shai rangu rinogona kusarawo richitsamwa kuti haungatori simba rako iwewe rekopa munhu kuti rapa ndiro. Munhu ngauya kuti ndida kubatsiridzwa, iwewe rapa munhu wauyapo uri. Usatore shai kurombesa munhu kuti endai modai, endai modai.
apa tinenge tichitarisa kuti munhu anenge achiti ini ndine sangano rangu kare asi vanhu vari musangano rangu vashoma ndoda kuti vaungane kuunganidza kuya manje ndiko tiri kutaura kuti imimi muchinga muine shai renyu tangai matarisa kuti mweya mutsvene wemuinawo pane chomuri kukanganisa pachiunga chekuunganidzenyi wanhu kuti warege kuuya pasangano renyu apa handii muri kuzvizwa kuti ini ndikupei kuti nhasi ndakupai mvura iyi munogona koishandisa kana kuti kwe6 months kana kuti gore mvura iyi yaibva yatoexpire ngoti makaita simba rekudini rekutenga ndipo tati imimi munogona kunga muchitobatsiridza kukumbira kazhinji mazuva ano iwewe muridzi kana dai uri mutsanyo ukaenda pachiporofiti ziva kuti muporofiti une mudzimai wake mumba akakushandira iwe wakatong'ora karenga kuti munhu unonga ari urara mumba make nemudzimai wake asi zviripo iwewe ukapiwa mvura dzako uine kuti ndarapwa ndimai Saunyama uigutsikana ngezvaunonga wabatirwa unorarama asi chitoziva kuti muporofiti wagara akandong'ora ngekuti isu watsendisu takutozi achisisina chitadzoba tapedza pedu soko ndinoona sekuti tafamba nguva dzapera tikataura nagogo tinogona kutaura kusvika kwachena haiwa gogo vanotaurisa alright vanotaurisa handidika ongo muri yezimbabwe ndigogo Saunyama vatinawo tiri Manicaland province muchinge muchida kutaura nawo aiwa tibate veDrewmas media tokusanganisai nagogo ivava vakwanise kunge vachikubatsirai ongo matambudziko avataura ndiwayo asi vane mamwe atisina kutaura nezvawo zvakawanda munguva diki yatinayo taona kuti hatingakwanise kunge tichipedza matambudziko ese saka tango dhobha sandizvere naye mukanyi iko sivili shumba muli yezimbabwe nguye ugogo esilaye ugogo uSaunyama ukhulumile ukuthi uncedisa izinto eziningi kungaba ngabatshontshelweyo yena kalandaba lokuthi kulesikhathi esingakanani kodwa uyabeqala ebone phela ukuthi engakukwanisa yini kumbe hayi kodwa uthi hayi izinto eziningi uyazikwanisa khonokho kwamaseli yakukwanisa waphinda njalo wathi yena uyakwanisa ukufikisa laba bathi balesintu esihluphayo uyakwanisa ukubancedisa wakhuluma wathi labo abangela abantwana abafuna ukulungisiswa uyabuya akhangela ukuthi problem vela ngaphi kubaba yini kumbe kumama nxa ubotshiwe konke ukhulumile ukuthi yakwanisa ukuncedisa njalo njengezikhathi zethu asisakwanisa ukuthi sikhuluma okuningi ngaye kodwa uthe yena izinto eziningi yakwanisa eqale wabona ukuthi kuyamyenzela yini ukuthi alekincede kumbe hayi kune vasingade kudzosa akazvikwereti munhu wokwereta woenda zvachose wotarisa mari yacho 15,000 US 5,000 US 40,000 munhu zii zvake kana kuchiziva kuti ari kupi zvino hapana munokwanisa here panyaya yezvikwereti ndipo ndataurazve kuti munhu unogadzirirwa chiro chako ichounonga wakabata handi ndiyo shona ndambotaurai kuti unogadzirirwa uremu hwechiro chako ichounonga uinacho kuti munhu aite mashira zvakafanana nekuti muri kuti mota ndakatorerwa mari yangu yakatotsakatika munhu bvaatoona kuti hapane zvaunombondiita kana kuti ubvunze kana udini iyo unondoda pane zvaunombondiitaba handini zvomuri kuitwa ndipo tati panogadziriswa kutendeudza pfungwa dzemunhu kuti aziwe kudzokesa mari handifanoita kumunyengetedza ka hamumbomunyengetedzizve ndipo zvandikutaura kuti munhu anyengetedzwe asi iye kufuratira kwakaita kuti chaunoda kundiita ita wakatofuratira kuti unotokuonai kuti kana mukadini simba rake ihombe chigogo tine vanhu vanenge vari mhiri hongu pamatare mataura kuti munokwanisa kuona kuti dambudziko rakamira sei munoribatsira sei ko kana mazviona akuda kuti achibatsirwa anobatsirika here ari ikoko kwaanenge ari o anenge achifanira kunge aripo panzvimbo zvinoita munhu akandifonera chipirwa dambudziko racho ari kuri ndinogona kumupa zvekumbobatsiridza atoriko kuti iwe bata chakati ingava iri tambo ndinogona kumuti tsvaga tambo yako yakati ndomudzidzisa kuti unogona kana kusunga mapfundo wako akati uchizotora tambo yako yaunoishandisa wakadai unozotora tambo yauchoisa pakati chinonga chiripo iwe kudzibatsiridza usikadi kuenda kuchiporofiti ndinonga ndakudzidzisa kuti unodai
chikuru chiripo uri muridzi pakuberekwa ndiMwari. Mwari unoti unobuda munhumbu usina kupfeka. Wazokura wozipfeka kana kuti wandoberekwa ipapo unobva wapfekedzwa. Saka zvizhinji zvinonga zvine ukoshi neuremu. Muprofiti ndiwe iwewe muridzi panyama yako wakazvigarira. Ndinonga ndava kumudzidzisa kuti ita kudai pazviro zvako, kupiningura chiri inoita kana kuti ari muprofiti unonga ari kugadzira isunga mhiko kana kuti zvakadai. Iwe ukabata uine bhande rakati tiri kufumura zviya kuti zvishaye basa. Iwewe zvako zvaunonga wabata panguva yacho iyeyo zvibva zvatoita zviro zvinonga zvichishanda. Ngekuti izvo uri kupiwa iwewe unga ari muprofiti aine zvanonga akagadzira zvese zvinopfuruka. Pane vane hama dzavo, hama yekuti inenge yakangoenda isingazivikanwi kuti yakaenda kupi, yane makore yakangobuda. Ivavo zvinobatsirika here? Zvinobatsirika kuita mudaidzo wekuti pfungwa yake unogona unga akatofuratidzwa. Zvekuti kana kuti afunge kuti kumba kana kuti aine pfungwa ipi zvinonga zvakabuda. Munhu akadaro unobatsiridzwa poitwa mudaidzo unoita kuti pfungwa yake afunge kudzokera kudzinza kwaakabva. Wakutotsikirwawo ngemweya yemadzinza inonga yakatomuvhara. Saunyama, imimi ndimi munoshanda naGogo. Alright, pane nhau yandaendati ndinyatsovhunza pamuri kuti Gogo pane nhau inonetsa varume vazhinji vanenge vachida kukudzwa nhengo. Iyoyo munobatsira here? Tinobatsiridza mishonga zvinoenda kuita musana unonga wakuenda kuneta. Nekunga tupa mishonga inoitira kuti tsinga dzake munhu dzirambe dziri kufamba. Alright, zvinenge zvine basa nezera here kana kuti hazvina makore? Hazvina zera. Chinonga chakudiwa mishonga yako munhu ukatomwa ndiko kuti zvinhu zvacho zvese zvinonga zviri kufamba. Alright, kwaanenge achiti akazvarwa yakadaro inokudzika here kana kuti vanenge zvazonetsa pamberi apo ndo vanogona kugobatsirika? Unonga akaberekwa hake ari kuda kuti inini injini yangu irambe yakasumuka. Nekutoti umwe unogona kuberekwa nebonde racho pasitorina. Izvozvo zvinonga zvakutogadzirisikwa. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Mhuri yeZimbabwe ndivo Gogo Saunyama vatanga tinawo tichikurukura navo vachiti vanobatsira kamatambudziko akasiyana-siyana. Vanhurume mazvinzwaka vaive vanogara vachichema kuti aiwa musiki akandipa nhengo diki dai yakudzwawo. Aiwaka mazvinzwaka Gogo Saunyama vati izvo ndima iyoyo vanorova. Tanzwa zvakare vachitaura nhau yembavha vati vanobatsira, vataura zvekuuchika, aiwa vataura matambudziko akasiyana-siyana avati vanogona kunge vachibatsira. Naizvozvo kana mada kuvabata munobata kaisu veDrewmas Media tokusanganisai naGogo. Sihlobo esithandekayo, ndithemba limzwile uGogo ukhulumile izinto eziningi azincedisayo. Ukhulumile ukuthi obaba uyancedisa, ukhulumile omama uyancedisa, abatshontshelwayo uyancedisa, ukuthi ube lo mntwana uyancedisa. Ukhuluma izinto eziningi, lokufikisa isintu, ukulungisisa amadlozi, ukhulumile ukuthi uyancedisa. Ezinye izinto uthe khona yabeqala ezi ukuthi kuhamba njani efonini akhulume lawe. Nxa udubo solufuna ukuthi ube khona uyakubiza akutshela ukuthi hhayi buya, ngoba isizo zinto zonke eziyenza abantu likhatshana, kodwa kuhle ukuthi limbone ngoba usakhululekile, ufresh kakayandelwa ngabantu. So nxa limfuna liyasibamba thina njengeDrewmas Media sizolinikeza inamba. Hanzi hazvina basa kuti uri mundevere, hazvina basa kuti uri wasu mudzimu, kana uchisvitswa unongosvitswa chete. Kuthiwa kulandaba ukuthi ulindebele yini, kumbe ulishona, kumbe uvela ngaphi, kodwa nxa isintu sikhona siyenzelwe kuhle kumele sikwenzele kuyafika kodwa. Naizvozvo kamhuri yeZimbabwe tasvika kwakaperera chirongwa chedu chezuva ranhasi. Regai tichitika Honde Valley bye vedwe, taonana. Aiwa tinotenda matichengeta. Regai katichiteka erabi yedu. Hayi wathi thina sibonge kwabeHonde Valley ukuthi hayi ngesikhathi esincane ade silaso siyabonga kakhulu ukwazana lokubonana, kodwa sikukuthi asoke siphenduke sizophenduka njalo ngesikhathi esilandelayo. Asikasoko vakamboonana tichazoonana. Nerimwe zuwa hama dzangu
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.